Makadi mukoma. Ndino Simba makadi zvinyi. Vari kutarisa vangade kuziva kuti ndiri kutaura nani. Ini ndinoitwa Jafari Nyungwa. Nyungwa. Takanzwa kuti makasangana nedambudziko renyoka. Mukataura here kuti kubva muchizosangana nenyoka. Zuva renyu rakatanga sei muchisvika pakunosangana netsaona iyoyo? Ichocho chokwadi ndakamuka kuri kuseni zvekuma 4:30. 4:30 makuseni. Ndobva ndaenda kusango kwatinotora huni. Saka ikoko ndakasvika zvekuma 6:30. Ndobva ndatema huni dzangu ndobva ndapedza. Sanguva yandakapedza ndobva ndaona kuti pandadziisa hapana kusununguka kuti ndingadzisungirire pabhasikoro. Pandakutanga kudzitakura. Ndakatakura dzekutanga nchidzendisa pakasununguka. Pandakadzoka kuti ndichitakura dzechi2. Ndakadai soro ruoko rwangu rworudyi. Ndichidzisumudza ndichipfekera kudai. Saka pandakatora dzimwe ndakudai ndakabva ndanzwa ndarohwa kumusana. Saka pandikati ndicheuke. Nguva ndikati ndicheuke iyo shato yakanga yatotanga kutondimona. Ndo yakanga ndirohwa. Kurova kuti yakakurova ine muswe. Yakandorova nepakati payo. Yairatidza kuti yanga yakaita chisiso. Saka yakaita zvekurova kudai. Ndorova pamusana bva kutotanga kutomona. Saka muswe wayo wakabva waramba uri uko. Saina ndangotageta kuti roko iri zvarasara riri kunze. Paichada kuzoswededza muswe wayo kumuromo kwangu. Ndikwanise kuzoita se kusobata muswe. Kuti iri rumwe ruoko rwanga rwamunofuti. Mumono ruri mukati. Saka ndaiedza kuti ndikwanise kuti ndibate uko. Mina ndikudzosere kumashire mbichana. Payaimuona apa. Speed yayo inoza kuti tinoona zvemufirimu ka. Zvinenge zviri mbichana here kana kuti iri apa kumona ina kuita mbichana. Yakaita kakukasika kumona kudai. Ruoko ruchiri mudenga chete. Ruoko ruchiri mudenga. Saka ndakabva ndakwanisa kudonhedza huni dzedzana ndakabata pasi. Saka nguva yandaiskirima kudai. Pane varume vaibata fish vari mumvura. Ndo vakabva vakasika kuzviona kuti apane munhu ari uko. But zviri kuitika zvacho havana kuzvinzwisa chichaitika. Vakangokwanisa kubuda mumvura siya manetsi avo. Ndobva vamhanya. Ndobva vaona kuti zvishwa pane murume wataona achisvikapo achitema uyawo. Huni dzedzana ndakanda pasi ndo dzavakashandisa. Vachirova chi. Saka vairova futi vachibatanidzira nyoka neni. Saka peni yekurova kwavaita nyoka iya kumusana kuti isiye mumwe wacho akabata kumuswe kuno ndo kwakazokwanisa kuti vachiipeta kumuswe ndobva yaregedzera. Saka zvimwe kumberi manje handazokwanisa kuzvinzwisa nokuti ndakanga ivo vari kuti hanzi wanga wafenda. Matimi pakasara ruoko makakwanisa kubata musoro wayo sekutaura manoda kuita. Kumusoro uku ndokwa ndaifungidzira kuti nguva iyoyo inenge yada kuti tase kutotanga kutomedza. Ndisingazivi kuti inotanga yaisa hanzi chimuswe chayo. Ndakaona chimuswe chayo changa chabuditsa tumwe tunhu so. Ndo zvana ndakangotageta kuti roko iri ndakasiya musoro nchabata chi uku. Ndaingofunga zvandaimboverengawo mumabhuku tiro ano adiki ndo zvandaingorangarira kuti zvaimbonzi zvakati. Sanguva yacho pfungwa dzana dzakuenda dzichiperera. Simba rangu ranga rapera funa sisina simba. Saka varume ndo vakazokwanisa kundibatsira. Vaiva vari 2. Ndakakwanisa kuirwisa mumwe achirova, mumwe wacho achirova, mumwe achipeta kumusoro. Saka kusiya kwayo hainozosiya zvembijana. Yakangoregedza kaona zvekuti mumwe wacho yakatomurova futi padumbu pana. Ichiregedza ichizvikanda uko. Saiwo panguva yavakati vachitanga kuti vachirwisana nekuti vamhaisana nenyoka. Vanga vada kubatsira inini futi. Ndobva vazondisumudza. Ipapo pese apa vanga vakunditsanangura nasisazive nasisazochema chakuiti. Vanhu vakanga vakunditsanangura ndozvazoitika. Saka foni yangu ineve iri muhomwe yakabva yadonha. Saka kuti ndichidzokera pafoni paina handakutya. Ivo ndo vakatodzokera ndobva vanotsvaga foni ndobva vazoiwana. Saka vanoti mimi makaita pass out kwenguva yakareba zvakaita sei kuti makafenda kwenguva yakareba zvakaita sei? Kuti zvekuma 20-25 minutes. Vachingondinyika mumvura vachindibuditsa but nasati ndakukwanisa kubuda. Nyoka yakakura zvakaita sei? Yanga yakakura. Nyoka yanga yakakura zvokuti funga sepana apa pangwa. Ndozvainge yakaita. Sekukura kwakaita apa. Ndozvainge yakaita izvo. Zvokuti kudai dzanga dziri dzimwe diki dzatinosimboona zvimwe kuda ndaikwanisa kunge ndakamira ndiri 1 but yanga yakakurisa. But nzvimbo iyi kuti ndo nzvimbo yamunosigara muchitora huni. Hamuna kumbobvira mambosangana kana nedzimwe nyoka dzimwe diki? Taisimbodziona. Chero vana rovambira tinotovaona ikoko. Nedzimwe nyoka dzimwe dzitinodziona kakatowandisa. Idzi dzihombe seiyo taingoona mihwe zvakazhinji.
noti kudhemu dzimwe nguva dzinenge dzichibvawo kumasango kudzipinda kumvura dzinonwa mvura dzichidzokera kwadzinodzoka. Saka taingoona muvhezva yenyuka dzihombedzo. Mati avarume pavaikubatsirai vairova nyoka yai peni yaibva yasvikawo nepabhodhi penyu, muri kunzwa sei izvezvi? Izvinezvi saidi iri rekurudyi iri kumbabvu kuno kwayanga yakamuona direct kusina ruoko kudai. Iro risaidi rirundiona zvibatanizira nekunokusana panotangira mbabvu apapo pari kurwadza. Makamboenda kwana chiremba? Ndakamboti endei musi wacho zvaitika namangwana acho, saka kwakatanga kutaurwa nyaya dzemari, indobva ndaona kuti mumu mangu hamuna kana chirimo, ndobva ndangosiyana nayo. Handiti mari dzaitaurwa imari dzakawanda zvakaita sei, uye ari ma US dollar yakana kuti ari ma RTGS? Musi wekutanga vakatanga kunditi tsvagai 14,000 RTGS. Saka chizosvika kumba tazo mino tanga tangoitawo medzi dzedu tikati 14,000 RTGS pari zvino hatina mari. Nema situations anani ngoroonawo ubvira pamashure apo tangoti adzimai ega tongogara toona kuti zvinodi. Iye zvinezvi munorarama sei? Iye zvinezvi apa tatongogara noti ndo ranga ritongorowo basa, noti yangu ndinotsvagawo huni mumaplotsi koko titengesa, saka apa tangogarawo asi tisina chekukwasa. Handiti kuma US iri kubuda iri mari yekwana chiremba pamaita metso dzenyu papa? Handinazokwanisa kupedzisa kuita metsi dzacho, noti moyo wangu wakabva wangokasika kuora moyo nekuti tichiziva kuti mari dzacho ari pachichi handinazokwanisa kuti. Saka rubatsiro rwamuri kudai zvinezvi nderwei? Iye zvinezvi ndiri kuda kungobatsirwa kuti ndikawanawo mari dzekuti ndikwanise kuenda kwadhokota ndimbonotariswa chete kuti handina here kunyanya kuvara mukati. Ndakakwanisa kuwana izvozvo, nepari zvino handisina kana pekuti ndichatangira kuti ndiri kutangira papi ndichienda kupa, handisisina. Ndangowo munhu angogarawo. Ndakamboedza umwe musi kuti rege ndimbotora futi kademo kangu ndiende pandakanzwa pandingada kundisumudza zvakatoramba. Manga madzokera futi kunyoka ikoko? Handina kuzoendera ikoko, nandaendawo pamwe padhuze-dhuzewo. Handiti ndangoendawo. Kana paine vanhu vari kutarisa pari zvinezvi varida kukubatsirai, vanokubatai panhamba dzipi? Vanondibata panhamba dzinoita idzo 0713 947 094. Dzokorerai futi 0713 947 094. Nhamba idzi dziri paecocash? Dziri paecocash ndedzebhadhi. Tipei idzodzo tinzi 0771 876 804. Dzokorai zvakare 0771 876 804. Panenge pachibuda zita rekuti chii? Panobuda zita rekuti Jafari Nyungwa. Ndirozve zvakare zita riri pachitupa penyu kuitira kuti vanenge vachida kutumirawo nezviriko zvemazuva ano zvemamoney transfer? Ndo zita riripo. Handiti saka mune mhuri yenyu yakakura zvakaita sei? Iko zvino ndine mudzimai wangu tine vana 5. Vari kuchikoro? 3 ndo vari kuchikoro. Vari grade chii kana kuti form chii? Pane ari grade 1 neari grade 5 nemumwe ari grade 7. Zvakare ava imimi ndimi pachirungu hanzi ndo breadwinner, manga makwanisa here zvino kubhadhira school fees zvezvikoro zvavada kuvhurwa uye zvakare nekukwanisa kuvatengera mabhuku? Handina chandanga ndakwanisa kuita kana chimwe chete. Mabooks ari kudiwa evana kana kuti neschool fees, ngatimbotanga ine mabooks nekuti school fees dzinogona kuzoya pamberi kana kwaya yakachinja. Mabooks ari kudiwa evana ndeapi? Mabooks pane ewe grade 1 pandakaenda ndichinobvunza vaiti kurodiwa tumabhuku tudiki toito vaiti 12, amino zvimwe zvavaitsanangura kozoti ewe grade 6 vaingoti makatenga 2 mapeka ndoma A400. Wegrade 7 ndiwana sandatsanangurwa zimangani nokuti vaita vatanzi pane zvakawanda wanda zvishaya zvakuenderana nenew curriculum iriko mazuva ano. Handiti ipo kuchikoro kuno school fees zvavo tichitasa nelast term tikuziva kuti haisati yakwira asi pane mukana wekuti ichakwira. Imari iri kudiwa pamwana wega wega?
mwana wega pari kudiwa 15 years. 15 years. Handiti dzokorai zvakare nhamba dzamataura mukoma dziri pabhadhi nezita rinobuda ipapo. Zita rinobuda ipapo rinoitwa iro Jafari Nyungwa. Nhamba dzacho 0771 876 804. 0771 876 804. Regai timbodzokera musi wekumunwa neshato mazopepuka manzwa kuti after about 20 minutes makutsanangurirwa. Pfungwa dzenyu makatanga kufunga chii mukati mekurarama kwenyu sezvo muri munhu ane mhuri, muri munhu anozviitirawo mabasa emaoko? Pfungwa dzangu ndakatanga kufunga mhuri yangu kuti zvino ko kana ndine pandanyanya kukuvara zvakanyanyisa zvekuti handichazoshandi sezvo ndiri munhu anongoshandawo mabasa anorwadza, vana vangu vachazorarama sei? Handisati ndane akura wokuti anokwanisa kubatsira vamwe. Vandototarisirawo kuti pavana vakura ndo vana vemukoma wangu. Saka one matambudziko avanosanganawo nawo tovazobatanidzawo kuti zvavo uku nezveava zvichiri zvakavaomerawo vachiri kutangawo dzimba. Saka ndakafunga zvakawanda zvakanyanyisisa kuwanda. Ndichifunga kuti nezuva randikapedzera kutaura nemukoma wangu vaitaura kuti vari kurwara, ndaitotiwo pamwe ndakaramba ndichingoshingira kushanda ndikwanise kuendawo ndonovaona pazvese zvakabva zvangodzokera kumashure. Munhu wamakatanga kuudza mabva mapepuka maenda kana kuti maenda kumba kana kuti maendeswa kwamakaenda, munhu wamakatanga kuudza dambudziko iri ndiani? Ndakatanga kuudza mukoma wangu ari kumacheke. Asi vadzimai vari kuno? Vadzimai vari kuno. Mazovaudza vadzimai vakarigamuchira sei nekuti muzachiitiko ichi chinoita kunge fiction ka? Zvakavatorera kanguva kuti vazvinzwisise kuti ndo zvaitika. Saka pavakazoona musi wacho iwe ndakange ndakatozvimba saidi rese, pavakazoona kuzvimba vachizoona umese umu mandairwisana naye, makasara mane zvidzvanga zvakutooma nekumusana kuno chizovaratidza vachiona kuti munhu zveshe wapinda nedambudziko. Nepakazouya mumwe wacho akandibatsira akudzokera kumba kwavo kwavanogara, ndopakabva vatanga kunyatsozvinzwisisa vakutsanangurirwa kunzi ndo dambudziko ratasangana naro kunotora baba huni, tazoenda takanovabatsira varwiswa neshato yakakura zvakadai vachivatsanangurira zvese, ndopavakatanga kuzvinzwisisa kuti zveshuwa ndo zvaitika. Kumusana kwenyu kunotone mavanga ariko here yezvinezvi? Pane twandambenge ndichibata makuseni ndichitobvunza kuti twakuoma here, haturi nechemuzaso. Tendeukai mbichana to tiri kuoneko izvozvo. Ndo nzvimbo dzandikunzwa mukati memabhonzo kurwadza nendairovera imomo. Okay. Ndairovera nenzvimbo idzodzi. But kuarea kune nyaya here dzemunhu akambosangana nedambudziko reshatiro kana kuti hamunambobvera mambozvinzwawo kana kungonzwawo nezvekuti pane munhu akarumwa nenyoka akafa? Vakarumwa nenyoka vakafa vatorimo, especially kusaidhire ikoko kwacho vatoriko. Ndinoziva netokwana 4 vakarumwa nenyoka vakafa. Kuzoitawo saidhire kugadze maoko ndakangoitawo ngonzwa nzi kune munhu akamedzwa neshato. Asi handinozokwanisa kusvika kunoti ndakange ndisiri padhuze. Asi inyaya yakangotaurwa yakatozivikanwa nevanhu vese ndo zvaitika. Vamwe vakatoendawo kurufu rwacho asi nini handina kukwanisa kuendako. Handiti but zvisinei hazvo kuti ndo zvamuri kunzwa, chinhu chinokupushai kuti even kuine njodzi yakaita saiyo muende inyaya yekuti muri baba vada kuriritira mhuri yenyu. Ipapo ichokwadi. Handiti mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakatarisa yanzwawo dambudziko ramakasangana nayo ndeyekuti chii nerubatsiro rwamuri kuda? Ndinongochemawo kumhuri yeZimbabwe kuti kana paine vanokwanisa kundibatsirawo pamatambudziko andasangana nawo iko zvino zvekuti handina kuzokwanisa kuti ndibhadhare mari ndangu. Vana vechikoro vakuda kuvhura maunifomu acho havasina, maschool fees havasina, ndopega pana ndichitasira ndokwanisa kushanda kuti ndikwanise kuita izvi zvese. Saka zvese izvozvo handisina kana pandinokwanisa kuti ndizvitangire kwazvo.